Zangu handina kuenda kuchikoro nekuti chinhu chenyanya kuitika inyaya yekuti chipo kana kuti ngirozi yanga yakutonga ipapo. Saka ini ndakaperera grade 5. Mudzimai mangu ndengonzwa kunzi enda mugomo unonamata, ndochiti ndenzwa chocho. Munhu akauya achida kubatsirwa munomubvunza dambudziko rake ere, anotaura dambudziko rake ere, kana kuti munototanga imimi kutsanangura? Saka imimi munototaura zvafambira munhu. Zvinenge zvafambira munhu ndo zvatinotaura izvozvo. Munonzwei imimi munhu agarapo? Bhuku rake remazwi rese rinobva radzika. Bhuku? Unotodzika bhuku. Mweya mutsvene unobva todzikisa ningiriki page yakatonyorwa. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone. Ndauya panapa ndichida kuzwa nezvenyaya yaGogonyoni. Saka ndauda uchitoziva munhu wese. Chokwadi. Mwati munonzi ani zviya? Zita ndinonzi Munashe Mushamba. Beni rekumasowe ndonzi Madzibaba Makabai. Madzibaba Makabai. Okay. All right. Rekuti Madzibaba Makabai rakauya sei? Iyi zita rakauya nezwi ndichitsanangura pamutumbi wangu kuti ndofanira kunzi ndinzi Madzibaba Makabai. Zita remutumwa wemweya. Madzibaba Makabai kana kuti ani zviya kana kuti Munashe Mushamba. Okay. Right, ngatishandisa iroro rekude basa remadzibaba Makabai. Makazvarwa gore ripi? Ndakazvarwa 2005. 2005. Makazvarwa muchienda kuchechi here? Ndakazvarwa amai wangu nababa wangu. Amai wangu ndoenda kuchechi, baba wasaenda kuchechi. Chechi ipi? Nyenye dzinomwe. Ndoda kuti mubva matombondibatsira kutsanangura ipo papa. Ndinonzwa kuti Masowe, Johani Masowe chishanu, handiti? Johani Masowe ameno wati. Johani Masowe nyenye dzinomwe. Johani Masowe chishanu, Johani Masowe nyenye dzinomwe. Okay. Ese ava ndiwo vana madzibaba here? Yese ndi madzibaba ese. Musiyano uri papi pakuti Johani Masowe chishanu, Johani Masowe nyenye dzinomwe? Musiyano uri pakuti kune watumwa wakatanga naro chechi. Wakauya wakasiyana siyana, nekuti watumwa watikutera kana watikutera nhasi ndiyazvinei changa. Kuzoitawo vamwe wana napo wakauyawo nerawo bato. Saka watumwa watikutera ndo wakasiyana mabato. Imi wamurutera anonzani? Hazvinei changa. Micho. Haasi here Johani Masowe? Haasi. Akatanga ndeupi? Akatanga kuya ndi Johani kuzoya Micho, hazvinei changa. Okay. All right. Micho akatangira kupi? Micho akatangira kuchiweshe. Kuchiweshe. Micho akusi kutanga kurinzwa. Kunana makambozwa nyaya yainzi Ekedi. Uyu ainzi kwanzi vakambonetsana zvine dzimwe hama here ikoko aiti anopindawo iyoyoyo aitaura zvaMicho iyeye. Ndiye mukuru wacho, ndiye mutumwa wacho wese. Micho iyeye. Hazvinei ndo mutumwa wacho wese kuzosvika panhasi pana Dickson apa. Right. Ndoda kuziva kuti muye panapa zvakafamba sei, ndobvunzani mai. Totenda kuti tizova tiri pano padare pasango mubani muno munozara mvura. Inhau yebasa remweya rakanga riri paruna nhasi ringori kutonga riri paropa rangu. Basa remweya ndakadzidziswa nemweya kunzi endai madzimai munogara mudare musango nehwai mugare padare. Saka ini ndairamba kuti kwete handikwanise unogara padare asi ndinoenda ndichinonamata ndichidzoka kumba. Inini
ndinochengeta pamba pandinochengeta pandinogara pasi pangu. Saka ndakaramba iyo mwana yanonzi Munashe ndiye ano baba Makabhaya vakabva vatanga kurwara nemusoro, ini chirwarawo nemusoro. Takaita mwedzi wese mwana kudzimara aita bofu, kuvhara maziso haachaona. Mwedzi wese haachaona, rabofu. Inini nichirwara nemusoro, nanhasi ndori netsinga inotorwadza isingade noise yesimbi ye, kana maplate akaguma nesimbi inobva yadairira. Ndichirwarawo mweya ndobva kuti aiwa mai muri kunzende munogara mudondo, imimi nehwai ndoti murarame. Shuwa takasumuka nemwana yeyu. Mirai musati mwasimuka, manga muri kupi? Uko kwamapanga, uko padongo. Kwamapanga kuno kwamurehwa kuno? Ameni. Ndo kwamaigara. Maigara nani? Nayo vana ivava ndaigara naMunashe na Ronaldo. Ko murume wenyu? Anga aripo. Vana mune vangani? Vana ndine 5. Mune 5? Saka vese makauya navo pano? Vese takauya navo pano. Muhombe ndiani? Ari muhombe wachona ndiPamera. Kozoya Melody. Kozoya Ronaldo. Kozoya Munashe. Kozoya Randel. Saka Munashe is second from last. Ndiye yu. Vahombe vari kupi hapana wandaona? Vahombe vaenda kumapati time. Kumabasa kungotsvaka-tsvaka. Amen. Okay. Ndoda kuziva kuti ndandasiya pakuti mama akuzosimuka kubva kumba. Ndimuzoye pana tichada kuzosvika panapa pacho. Right. Kusimuka kwenyu kubva kumba baba vakazvigamuchira? Baba vachona ndo vachita hondo yekuti rwisane mapanga, kuti mhaisane mapanga. Vachitaura kuti imimi makaromba, munoroya, mweya wenyu ndo wekuroya iwowo. Vachiti mhanyisa, saka mweya wakazoona kuti truga tichishungurudzikana. Vachiti vana vakaisa mapoto esadza pamoto, aiuya achitora poto esadza achirasa, achikwachura madhoo. Saka mweya wakauya ukataura kuti aiwa madzimai, kuti zvinhu zvikurerukirei, endai munogara mudondo muchinamata nehwai. Sowe rinori takarivhura 2015. Sowe rinori ndo patakatanga kugara papi ipo panapa pasowe panapa. Baba vainwa here? Eye. Okay. Totenda. Saka kuzosimuka kwenyu muchiuya pasowe vakambouyawo here kuno kana kuti vakabva vasara iko? Vakabva vatiza vamboenda 7 years ago. Kwakuzodzoka gore rakapera, nditi gore rakapera muna Oktoba. Akambouya kungouyawo kwemazuva mari rinenge svondo handiti svondo achigara panapa kutsaka kwana namadzibabo. Ndobva angobvawo vaongobvira 2 kusvika nanhasi vavaenda vangoenda. Okay, ngatichiuyai pakuti mwabva uko kumba, sowe rino iri pasango pana mwakaita pekupiwa nekanzuru kana kuti nasabhuku kana kuti makangouya? Takangouya uri mweya wakauya nemunongedzo kuti endai munotsvaga pamunonamatira musibani musango kumukute. Saka takangouya netara, ndobva ndanoteneswa kunzwa kumhepo yakandidhonza kuti tenai. Ndobva ndatena. Paiva pakazara mvura ipo papi? Ipo panapa pakazara mvura. Nekuti kana makagara pasi mvura yasvika muchiuno. Ndobva ndatena. Ndikupaona zvekuti ibani zviri. Ichokwadi. Vanhu vandanda vakasara vakamira uko uko. Ndokwa vakasara vakamira vakawanda. Ndobva ndasvika, ndobva ndapfugama, ndobva ndaimba hozana. Ndaimba hozana, ndobva tabva tati handei kugomo, taenda kugomo. Tichisvika mugomo rekuna Murudzi pana chivaka apa futwa. Tichisvika mugomo takatambirwa nevemasvikiro machangamira anga varimo. Vakataura kuti ndimi wandatakamirira. Tikati isusu here, zvikanzi ehe munotendera here tikudze mazwi? Tikati ameni, taura henyu. Vakataura vakati changamirei vavo, nguva yenyu yakwana yekugara padondo. Mwanasikana enda nogara nehwai padondo, usunungure hwai uri padondo mudare. Ndikati totenda. Ndatobva napo ndichimba hozana, ndatosiya ndagadzika mbiya ipa pasi pakazara mvura. Zvikanzi aiwa zvakatokwana zvakadaro zvipi izvozvo. Takagara mazuva 3 mugomo. Tichidzika takasvikira futipo panapa. Vamwe vairunduka kurwadziwa nemvura inga iri panapa. Vamwe vaitofarira
mvura yacho yachiziva ndo pane zambuko. Vamwe vakaenda kudzimba dzavo tikasara, pane muti uyu uri apa uyu, panga pane midzi yaiva yakasvika apa, iwe mukuti uyu pakatemwa temwa unge iri midziyo, ndo pataigara ipapo. Kana ida kubatidza moto waisarata pamusoro pemidzi ipapo, wobatidza moto togara. Sango ranga rakaita gwidibi zvinosvika chena, raityisa iri sango ripi? Sango iri mukati imo muchitopondwa vanhu umu, muchipondwa vanhu. Asi polisi yakazouya ikati nhai madzimai, ko muri kuiteiko? Mabva kupiko muchigara makadai nemwana? Ndakapindura ndikati imimi zvamaona zvakadaro sei, zvakaita sei zvakadaro, ndekuti kupenga kuri paropa rangu ndekwangu inini. Siyai ndirapwe ndiri musango mupi muzvo. Saka mapurisa haana kuziva kuti ndataura shone kuti kudii pandakaudza kudaro. Vakati tikukupai 30 minutes kuti mugadzirire tiye tikutakure nemotika tinokusiyai kwamakabva. Ndikati aiwa munondiona ndiripo munongouya zvenyu. Shuwa vakauya zvikanzi madzimai, ndakati aiwa regai nditange ndanopfugama ndinonamata ndo pane mhindiro yenyu. Vakabva vazoenda mapurisa iyoyayi vakati zveshuwa regetisani nazvo, haisi nyama yavo amai vapi mai ava. Saka tadaro takagara tichigara tichikumbirira mvura yekuti iome mudare rinori, tichikunamata. Takagara pano kubva 2015 ndichipinda pano, hasa ndabva pano. Ndingori papi inini pano, ndingori pano nanhasi. Vana vese iva vakomana vakayarukira pano, vachienda kuchikoro vachidzoka pano. Kana nhasi randeu vanoenda kuchikoro nekamuzukuru kanonzi Nokutenda naTinotenda, inherera idzo naiye Tafadzwa, vanobva kuchikoro vanoenda kuchikoro vachidzokawo pano vachidzingwa vachigarawo pano tingori nawo. Svika mvura yazooma iyoyi kuoma kudai, kanzuro yakamboda kunetsa, asi takazotaura tikati aiwa haisi nyama yakaizomunongedzera panapa, mweya wakaizonongedzera papi panapa. Yaimboda kunetsa kanzuro kudzokwe pwanyai tsaka dzenyu, pwanyai zvitata zvenyu, asi vakazozvionawo vega havachaita zvavaita sepekutanga, havachakana kutotanesa, havachataura ndizvo makabai, havachataura nesu kanzuro kana zvakaita sei, havachatotaura nani nesu. Vanotongofura neparodhi apo vachingotoona tiripo, havachataura nesu. Saka nanhasi tingoripo panapa pasowere paEndby. Saka vana vanotoenda kuchikoro, vanoenda vachidzingwa vachidzoka, vachidzingwa vachidzoka. Kutori nechikwereti chemari yakakura kuchikoro. Ko pamunombobhadhara pacho mari dzemaschool fees muri kuzvibhalansisa sei? Tinenge tapuhwawo nevanenge vadawo ngoti oi madzimai mari yesipo iyo tosungirira, madzimai mari itengai shuga tosungirira. Imimi hamuna munhu wamunobhadharisa? Hatibhadharisi, munongobatsira vanhu. amen. Asi anenge asundwawo naMwari kukupai vaiva ndo pamune muchisungirira sungirira. Zvakangofanana nefoni ndakaipuhwa namai Mfudzi, vakangouya nedare ravo ndo vakainifonipa mwedzi wakapera. Ko zvekudya vane vakomana vanoenda kumaricho vadawo kupa zvanambotaura izvozve futi. Ana madzimai vamwe atouya nemabhagidhi echibaga vachitipa papi, vamwe vakauya nezuro nefurayi dzavo neshuga dzavo vachitipa futi papi pano. Vamwe vanomboti hanzi vana madzibaba havashandisi mafoni, mumwe aidaro kunyepa zviriko ichokwadi. Ini zvakangofanana neni, inini handingatoti foni ndiyo yatotanga kutogara ndizvo nai, ichokwadi. Iyo inotonesa kuti nditsvaise inotombostika, inotostika kana kungorekana ndisisina futi foni yachona. Zvinosiyana nebasa rinenge rakatakurwa nemutumbi wacho. Koma TV nemaredhiyo zvakafanana neni, irini handitoonewe, ndikatogara ipapa ndo handatonzwa upenyu hwandatokotsera, ndatorara ukagara dokuona TV ndotogara ndakati kumba kwenyu mimi makatotigare apa matobatidza ndobva ndatokotsera upa. Alright. Redhiyo makaridza redhiyo dzinodhubhuka nzeve, dzinodhubhuka urwa yo dzinodhubhuka. Saka handidi ruzha rwupi iroro, ruzha iroro handitode ruzha iroro. Alright. Saka ndo ndiri kuona panapa pane matumba aripo. Dzimba idzi ingani? Ifo imwe yakadonha kutogadzira
iri kugadzirwa toti iri kugadzirwa 1 toti iyo 2 toti 3 ndo yambuya nyoni ndo gogo angu yechi 4 iri panapa. Okay. Saka pamakatanga pari pasango maisatya kana ndina kubvira ndatombotya kana ndoni ndakaziva kuti muchengeti aripo, Mwari akandichengeta ndiakanditi ndiende papi pano kusvikana nhasi handitotya. Amen. Alright. Saka vana vakagumira pamalevha api ezvikoro? Vanambodzidza ava. Nai makaenda kuchikoro? Inini ndini zvangu handina kuenda kuchikoro nekuti chinhu chenyanya kuitika inyaya yekuti chipo kana kuti ngirozi yanga yakutonga ipapo. Saka ini ndakaperera grade 5. Mangamo chachisha chakuitika mama kuprofita here? Inyaya kuti kana tiri muklasi macho kuona zvinhu ndeiona kuverenga ndichiverenga but munzeve mangu ndengonzwa kunzi enda mugomo unonamata. Ndochiti ndenzwa chocho kuti enda mugomo unogara mugomo unonamata uri mugomo. Ndo kazhinji kazvinhu zvandinyanya kunzwa ndiri kuchikoro. Kuzodzamarara kuti ndichienda kuchikoro kwacho ndehwanda chikoro nobva ndaenda mugomo unonamata ndoswera ndiri mugomo. Nguva dzekuti vamwe wabudawo ndobudawo todzika mugomo ndotenge ndikutobva uko kuchikoro kubva wangu asi ndaswera mugomo. Saka mama chechi inoyi mukuru wayo izvezvi mwati akatanga ndimicho, mukuru wayo izvezvi ndiani? Komanda ndiani? Ndabibo naDixon. Kuna Bibo naDixon. Vari kupi? Kuchiweshe. Vari kuchiweshe. Vanombouya here panapa? Panapa pakauya mutumwa tichitanga. Pakauya micho. Mutumwa ndo akauya pano. Ko imi kuchiweshe kwacho munomboenda? Munoenda kakawanda here? Tinoenda kumusangano. Musangano yese inodedzerwa kana kwese kumanyani kwese kupi. Pagore? Pagore. Kune kwakazara? Zvisingaiti. Kana kuti ndifananidze kuti nekupika kune pakazara. Pane pakazara. Zvinongoitwa kuzara sei vanhu vanoita kana kwamarangi kana kuti kugora vashoma. Munoita madhays mangani muri kumusangano? 7 days. Okay. Alright. Saka madzibaba ani zviya zita ratiza? Madzibaba Makabai. Mwati mwane makore mangani? Baba ndane 20 years. 20 years. Muchazorora mwane mangani? Baba ndane mukadzi. Ari kupi? Ari kumba. Ari uko anochengeta uko. Mune kumba kumwe kwa muno. Ipapo kwatochengeta isu. Panochengetwa namama ndipo ari papo. Ndandishatoda kubvunza kuti saka kana mwarora muchanga muinaye panapa here? Aiwa kana panapa pazoiti. Okay. Saka munotomboenda kumba muchizoya panapa. Alright. Or sama ane vana here? Mwana ndisati. Amusati makarora rini? Ndarora manje muna December imomo. Muchiri baba wanyowani. Right. Ngatichiuya ipa kuti vanhu vari kupora here panapa. Ndopa ndakuda kuzwa ipopa vanhu vari kubatsirika here panhu pasoera madzimai Bhiura. Totenda. Ndofunga mangosvikira vamwe vacho matongo aona varipo. Totenda vanhu vari kupora vakawandisa. Vakawandisa. Dai makaona makauya nezuro maiona vamwe vacho vairasika njere. Pane mbiya tinorapa mapenzi. Tinorapa mapenzi, mheta makumbo, kuuchika vanhu vasina mbereko. Vanovakirwa muchero papa vasina dzimba. Vanobatsirwa, tinobatsira panapa. Vanoda kuchinjwa nyoka vasina vana vakomana, vana vasikana vega vega. Vanoda kuchinjwa nyoka kuenda kwa vana vakomana vasina vana vakomana vana vasikana vega vega. Zvese. Zvichitofamba. Zvichitofamba vakatowa dai mauya riri zuva rechishanu pamunoona. Taitozwa matestimony. Vanhu vachitotaura ndakabatsirika chakati. Saka ndichazodzoka.
unodzoka ndichazodzoka chiri chishanu ndimbozwa vanhu vakabatsirwa ivava ndo vandiri kunyanya kuda tiri ana Thomas katinoda kutenda taona mavanga saThomas ana doubting Thomas varipo madzimai vanga vari kuseri dedza madzimai ekuseri kwesata vakauya mai vavo riri rufu vachinhuhwa hondo yerufu vasingaone vafambisa tafadzwa vasingaone kana kuita sei vane mazuva manganaka vane mangani vari panapa ngatimbo takamirira madzimai ava nai madzimai Bhiura munhu akauya achida kubatsirwa munomubvunza dambudziko rake here anotaura dambudziko rake here kana kuti munototanga imimi kutsanangura kana munhu achinge auya zobatsirwa haabvunzwe dambudziko rake kana iye kuti ataure mweya ndonotanga kumuudza iye odaira ega hongu nakwete chete saka imimi munototaura zvafambira munhu zvinenge zvafambira munhu ndo zvatinotaura izvozvo munonzwei imimi munhu agarapo munonzwei chamunonyatsonzwa munopiwa pamunenge muchiverenga here mune pamunozva muchinyi chinoitika kuti muzodonongodza kunhonga tsono kuti iwewe wazobva nedambudziko rakati kumba kwenyu ABCD chii chinoitika totenda chinoitika ngoti ukanosvika ukapfugama kungonamata kuti wayana yenyu yauya iyi ida kusunungurwa bhuku rake remazwi rese rinobva radzika bhuku mweya mutsvene unobva todzikisa peji anenge akanyorwa papfumbamwe papayapo nyaya yake yakadai matishima ro kana miziva ro riri bhuku rinopetwa riri rinoitwa kutenderedzwa rinobhedhenurwa richidzika kubva kumavhezuva richidzika saka iro ndo bhuku richiverengwa repapfumbamwe panotanga pakaiswe zita rake vanongotangirwa nemutupo wake nesinemu yake ndo dzinozitsanangudzo ndo panenge pakuchitanga manje kuverengirwa dare ravo tsananguro dzavo manje munoona munhu uyu zvakadai iye munhu ochishamisika kuti mwakaita munhu kaindimi anoziva kana zvakapoitika kumashure zvafambira futi nekumberi kwaari kuenda futi anoudzwa futi mafambiro ake okay tisati tanzwa uchapupu hwemunhu anga achibatsirwa panapa pane vakateerera purogiramu inei vanogona kuda kuuya kubatsirwa paswera madzimai Bhiura vanokubatai panhamba dzipi? Vanovabata panhamba dzinoti 07758067770 dzokororai 07758067770 okay kana pakuti dzimwe dzacho futi dzinoti 07789555281 dzokororai 07789555281 okay tinotenda ndakuda kunzwa vakambobatsirwa ndati zviya ndiri doubting Thomas makadii mama wangu tinofara ndiri kutaura nadaidzisai aiwa ndini ndiri kutaura nani apa zita zita rangu ndini Sofia Musindo Sofiani Sofia Musindo mirai ndikwenzere padhuze Sofia Musindo pano makauya nedambudziko rei mai ndakauya ndakafa mashedza pazasa bangi matishi ndakauya ndakafa musadaro chokwadi kufa kuti fire ndandakatofa ndasiri kuziva zvandiri kuita ndaponera panapa chii chakaitika nditaurirei dambudziko renyu kubva pamatangira arakaita kusvikira muzosvike pano kusvikira nhasi tizokuona imwe amupenyu ndakange ndiri kumba uko munobva kupi mapanga saka ndiri kumba kwekwe ndofa ndapinda mubhafuromu mandinogezera ndapinda muyemwe mva ndageza mva ndapedza ndakangonzwa kunge mbama dzakandirova nzeve dzangu bva dzangovhara
maziso handichanyatsoona, mutsipa uyu watanga kurwadza, zvese zvakuitika handichaziva kupera simba. Saka ndaida kuti ndinoti pfu, ndakazongoti tsvedzu nenhingirikini nemudhuri, mubva ndaita kunogara kudai. Ndobva ndadeedzera musikana wandogara naye, mwana wangu, kati niko uya kuno. Kubva apinda akati gogo chii zvaita sei, akatodedera mwana. Ndobva andisimudza, bva adaidzana nemunin'ina wake achiri grade 3, vatanga kukurukota vachienda neni kumba. Ndasvika kumba kwekwe ndamborara. Mwana wangu mukomana wandogara naye achibva ngosvika, asvika zvezvi ndobva ati mama chii, ndikati ndarwara, nzinwa mvura stereki. Bva ndanwa makapu mairi, ndakarutsa ese. Saka dambudziko rangu nderekuti mwana wangu musikana anamata panapa. Mwana wangu musikana zvaanamata panapa, bva asvika akati mama, izvi hazviite kuti murambe. Ndakatomboita mazuva ndiri kumba 3 days. Bva auya bva akati mama handei kuchechi, ndoda kuenda nemi kuchechi kuti mutange uku kwamuda kutanga hazviite, uyai kuchechi. Akasvika shuwa ndakangotanga kushandirwa. Ndatobengenwa. Ngadai makatoona ndaparara. Makasvika panapa mukaona madzimai Bhiura, vakatanga kukupai tsanangudzo. Hanzi chii? Vakanditsanangurira zvavakanditsanangurira, mweya yakaipa inosimuka ichibva mumadzinza akaimo. Saka zvinenge zvasangana, musha maororwa, musha kwawakaberekwa, zvadhumana. Saka zvinotokurwisa, zvino zvakurirwa manje. Mwatova fiti? Ndarachi yo inini handaigona kufamba kuti jiji zvandikuita kuenda kunogeza ndega, zvange zvisingaiti. Kutogara nguva yakura kudai, kugara ndakadai. Ndanzwa vari kuti makasvika muchinhuhwa rufu. Nandatofa. Obva zvaramba. Zvakaramba, zvakarambidzwa naMwari. Amen. Zvakarambidzwa naMwari. Dai ndakaramba ndiri kumba ndakazongonzi vafa. Chokwadi. Friday yacho nayo dhuze so. Saka vakasvika bhuku rikavhurwa. Madzimai vakasvika namadzimai Miriam mwana wavo namadzibaba mwana wavo wangu achitaura mukomana. Ingori mhepo. Vakatoti madzimai akabata uku, madzibaba akabata uku. Makumba achangopushwa munhu ari kutongopushwa. Vakasvika apo ndakati ngavapinde pagedhi apo. Handei kukwirawo. Ndienda kukwirawo ndandonamata. Kati aiwa madzimai, imimi dai nhasi marara kumba kati makadzokera kumba. Zvitori zvakanaka, ndoti ropa renyu ravavirana nemba inonzi mochari. Vana ava vakangokutakura kuenda nemi kuchipatara, kungori kusemu mochari straight. Pamoze. Abadedza moze. Asi madzimai Dorcas akati madzibaba amai asenda kuchipatara mbowasiye pano. Mazuva 9 days pfumba. Vari papi? Vari panapa. Mozoona kusere kwemazuva pfumbamwe. Asi amai vasaende kuchipatara. Shuwa vana vakateerera. Madzimai takanamata nawo Friday yoyo. Ukadirwa makate avo Friday yoyo. Vakayereswa madzimai. Tikati chiendei munorara pamuti iko kwanga vari kuendei munoita sezvinyi munorara ndemwisa nyama pasi izorore. Chinhu chinonzi rufu chamira paropa renyu mimi. Grasiya remudenga rasunga hondo yerufu radzikisa grasiya rechiraramo paropa renyu mimi madzimai. Kumahenzura amai vangu. Madzimai Dorcas vakati chokwadi kuti mwana wavo futi muprofita futi. Madzimai vacho navapo wabuda ndinokwawaenda. Vakati shuwa ndodara ndandichiona kuti ndiriite ndega inini. Ndaita mutete ndedare ripi? Praza apa ndamai vangu. Kuti ndinonzi ndakachenjeresa. Saka ndaya navo kupi? Kuno. Ndotenda nepfungo yawaita. Auna tanga wamhanyisa amai kuchipatara. Utanga wamhanya nokumweya. Kuna Mwari ndokune zambuko retrese.
ndokune upenyu hwedu isusu tese, ndokuti mweya watinofema nawo ndowaMwari. Saka tanga warumbidza Musikavanhu, ndokuti makorokoto amai vaita se vaensura, ndo amuri kuona ndo akagara pa. Henyi zvinoitika pana bamuzi ndezvekuti panguva yekuti iwo wakusunungurwa yekuti wasarawo nezuva rimwe chete wasunungurwa, vanogona kutiza padare pacho obva waita na 2 weeks 3 weeks wari wasipo, pavanodzoka vari pehondo vanobva futi vakatakurana navo. Saka patorwisana kuti dai wakwanisa kuti waporawo nechimwe chinhu chavari kuchemererawo, nekuti chimwe chawanyanya kuda mudzimai. Saka ndo dare rimwe rati kuda kuti gadzirise paropa rawo iwa wada mukadzi anoenderana naiwo, ndo rimwe dare rawo. madzibaba Mosi muri right? Okay, makauya pano rini? Muri pana problem hazi ndei dambudziko rakakuisa ipano? Zvakaita ndezvekuti baba vangu vakashayika, ndaigara naambuya. Saka ndichigara naambuya, mukura kwandakaita ndichigara naambuya kudaro, ambuya vakazvishayika. Ambuya vashayika, zvichinzi nasekuru vandaigara nawo. Mimiwo ndachiye ndizvionerai ndombonitsvagawo mabasa. Tinotenda ndopaito vamwe sisi vangu vakabva vanditora vakati ayo chirega ndiita se ndinogara newe. Ndobva ndagara nokugara kwandange ndakaitawo ndiri kuna sisi, ndikati arega nditsvage kuti ndimbobatsirwa. Ndakatenderera ndikasvika pamusoro apo ndikaona kuti hasiri zvasi kuenderana nenavo. Kubva ndabva pasowero robva ndazouya pano ndinotsanangurwa zvinanguro dzangu kuti mutsvage kuzobatsirwa kudaro chii chaitika? Chaitika ndechekuti ndaitonyatsoona upenyu hwacho wakatenge hwatondiremera wese. Ndiri munhu wekuti siri kumagariro acho kana chikafu kana chii hanyatsoti mwana ana mari yekuti ndingazvingire chikafu kana hembe dzacho zvadzo. Saka nekudaro ndo pandakawana kubva ndatanga kubatsirwa ndiri pano pasowe pano. Ndichibatsirwa ndiri pano pandakafonerwa kunzi amai varwara. Ndafonerwa kunzi amai varwara, ndakafonerwa ndisisi tikanzi amai kunoku vaita se varwara. Alright, saka ndaita sei naisisi ini ndizvo pari zvinochi handina mari. Saka aiwa hanzvadzi, usinyanye kuchema hako, hanzvadzi yako ndiripo, chirega ndikupe mari uende unoona mari. Ndobva wandipa mari, bva ndaenda kuHarare nebhagidhi rechibage tienda unoona mari. Ndakaenda chandikanoona mari, andina amai itori lake kundiona ndiri mupenyu saizvozvi. Zvingadai wakasvika uchinzwa kunzi amai vako vari kumochari, watoita rake wataura neni ndiri mupenyu, ufunge handidi kukushaya padhuze neni mwana wangu. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndagara shuwa ndakadzoka kuna sisi. Ndadzoka kuna sisi amai akataura muromo wekuti Vhiyora hanzvadzi, Vhiyora uchengeta hanzvadzi yako iyo, usaregere ichitambudzika. Kunyange ndikafa kana ndikaparara, Vhiyora chengeta hanzvadzi yako akakomedzwa katatu. Nanhasi zvinhu zvavanogara vachinditaurira sisi kuti amai ako akanditi chengeta hanzvadzi yako. Asi iwewe chakundinetsa hanzvadzi, wakuda kurarama uri kumasowe. Ndikati nene tinoone upenyu hwangu netsananguro dzangu mese mandinofamba sisi kuti nditi ndingagare papi, ndingagare takatarisana kudai. Koma zvinowana ndisisi pangu ndatetereka sekutaurwa kwetsananguro dzangu dzandina kutanga kudzinzwa nhasi. Mamiriro azvakaita. Saka muri kubatsirika here kubva zvamauya panapa kusvika izvozvi? Muri kuzviona sei? Gara kwandaita hangu panosvika pari zvine zvayo zvine chenji iripo. Alright, ndinotenda nekuti ichiuyawo panapa ndakati mutora mudzimai andakagara naye ndinewo sisi wacho. Asi tagara tese takangogara 6 months. Tagara 6 months kudaro. Chikonzero iye akatanga kufonerana nemurume waakasiyana naye. Ndobva ndabvunza naye mai tawana, kungofonerana naamai tawana wakasiyana nababa tawana wakasiyana nawo seiko? Zvikanzi vari kubvunza kuti mwana ari sei. Ndikati vari kubvunza kuti mwana ari sei, wachiti switi uya tisangane ndakusuwa. Mwana here ari kunzi switi.
anza makutondibvunza izvi makutondibvunza zvakawanda wanda siyana nani nezvamakuda kundibvunza izvozvo vananyarara zvangu ndanyarara iwo ega vakazodzora mwoyo wavo vadzora mwoyo wavo ndopa vakanditi ano ukokweko kwenini handichadzokera kana zvikadii tichagara tese kusvikira zvadini zvanaka ndikati aiwa kana zvakadaro zvakanaka hapana chakaipa mazona ndopa vakatanga kutaura kuti ininiwo urwere hwangu ndiri kurapwa asi handisi kugutsikana mazoko handisi kupura saka ndakuti ndimbonorapwa kwamutuku chinditsvagirai mari inoende kwamutuku ngati kana ichinge ndaiwana ndichakutsvagirai ndokupai maitawana hapana chakaita se chakaipa zvadaro maitawana vakasvika pakundipira mari yandakanga ndinayo panguva iyoyo wakaba $10 pa$50 andakanga ndinayo ndobva wakwira hawo bva waenda kwamutuku apo mashure mekunge wandituma kuchigaro asi ndakavawana hangu ndichinamata pasowi rino ipapo baba pautawana madzibaba aJakobaba aMozisi pana amaitawana nyasha vakaiva panapa uchirasika njiri hamuna kutaura kai vakaiva panapa uchirasika njiri vaipenga madzimai vapi ivavo madzimai wini mushoko ndekwamusingwini uku vakatiza futi kumukupi ikokoko nenyaya yekurasika kwenjiri vane mwana wavo utawana angatove ne2 years vachiuya panapa tikatogara navo futi ndakagara navo gore ne6 months dzizazotaura nemi amudzidzi afu yegore rachona saka tiri kuti taurai nyaya yemukadzi mutsvagirwe redhiyo ndo pandakawanana nawo maitawana mashure aiwa yamatana chisiyai yemukadzi kuti ndikutsvagawo parizvine zvangu ndingatongogarawo zvangu ndiri wana asi ndiri kutsvaga wanichagara naye nianodawo handingafarirawo zvangu handingandifarirawo ka muri kugara kupimi azovano ndiri panhangu padare okay saka mukaroora muchazodini ndinoenda kumusha kuzumba kumusha kwacho ndinoenda kuchitangawo kuona kuti ndodii nekuti baba vakafa mai vakafa varipo pamba pari zvino ndaamai nini ndo vari pamba avapiwe chikafa kana mari chavaona asi ivo vaitaura navo yekuti ndofanira kuti ndibve nekuti pamba pandakagara pamba paamai venyu ndo muredzi westendi ndofanira kuti ndivake pangu asi iwo nanhasiwo pavo pacho zvanetsowo kuti vavake asina handina mukana wekunge ndavadzinga ndakambovasiya varipo sei okay ndipane tsanangudzo baJakobha ndowabata ipapo panyaya yemukadzi nekuti wakabhoendawo kuninga kubako iwo wakasangana nesvikiro munhu toti n'anga wakauzonzi iwo hawafanira kugara wakanzi iwo wane mudzimu hawafanira kugara nemukadzi saka ndo zvimwe zvekuti iwo pauda mukadzi vanotadza kuti ase vakamuwana sezvakaita amaitawana anobvatisa saka pane dare ripoti vanofanira kutanga wakumbirirwa chivanhu chiripo pakuti vane dzimu riripo ndo ratanga radzika dzimu iroro kuti vazogara nemukadzi saka muchaita sei saka apa toda kuti dai vaikwanisa kuti hama dzavo kana imwe chete yaisvikawo pedyo woona baba mhozi tokwanisa kuitawo dare ravo rababa mhozi hama dzavo dziripo futi pedyo kuti chakanaka chizaziswa woonawo mukadzi wani wavo wosaka kuti muite pasina hama yavo hazvibudi okay hazviite kuti tingowaka mutoro pasina hama hazviite chikuitika ndechekuti ipapo pacho hama dzacho dziripo tasara vana tega tega ana baba vacho vanoendesana navo vese vakapera kufa handisina baba yani kana achati baba munini zvekutoti umuningi nandanichotiwo ndasara naye ndakayambuka South Africa saka izvizvi muZimbabwe muri mwega mitumuriwo ininiwo zvangu vamwe vafana vangu vari kurarama vari mumasango imomo mwana wamaininiwo saka pachazwi ngatongogarawo zvangu ndiri ndega saka panofambiswa sei kana pakadaro famba mune mumwe ari kutaura achiti handino muchapararira muchafira mumasango imomo panofambiswa sei sedare iri kana kuti semafambiro ari kuita nyaya pana baba mhozi apa sevanhu vemweya tofambisa kuti tinokumbirawo kuti dai waikwanisa wana hama yavo kana imwe chete wari kunzwa kutaura kuitawo baba mhozi waikwanisa kuti wosvikawo panzvimbo tikwanise kugadzisawo baba mhozi zvikiri kutambudza panyama yavo nekuti hatikwanise kuwagadzira pasina hama yavo chatova chikumbiro chekutoti hama dzacho dzakateerera kana dzichinzwa dzikubatei watibate panhamba dziya dzamaisa dziya alright saka zvakanaka
Aiwa, ndakuona hama dzangu, tinoramba tichishanyirana. Ndichazouya ndimbokurukura nevanhu vakawanda vanenge vachibatsirika panapa. Isi tine shure kuti panapa kanzuru isati bhise ndinobatsira vanhu vakawanda. Tikabhiswa nekanzuru vanhu vacho tinozovabatsira kupi. Okay, alright. Vari kuzvinzwa vemutemo nekanzuru iri kuzvinzwa. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana meta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni Utende, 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 Utende baba nesuo tasimuka tarira